Chitunha chakaimba nziyo pamwe chete nekuridza ngonono. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinouya nemaupdates akasiyana-siyana. Uye kana kari kekutanga kusvika pano, ngobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano zuva nezuva. Uye musakanganwe kufollowawo our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. Nyaya yandadzoka nayo nhasi inyaya inotyisa uye ichikatyamadza kwazvo, apo chitunha chaidairira nziyo dzaiimbwa nevapenyu pamwe nekushedza mazita evana vacho nekuridza ngonono zvakare. Chitunha chemufi anonzi Sarudzai Nhonga aiva nemakore 45 ekuberekwa. Chinonzi chakaita mazuva maviri azere chichishaura nekuimba nziyo dzechechi paplot number 34 kupurazi reBalmoral farm iri kuNyagori kuward 15 kwaMambo Chivero Mondoro Mubaira. Mufi Sarudzai anonzi akashayika kuchipatara chekuNorton apo anonzi akapunzika achitsvaira chivanze pamba pake papurazi reSerusos kuNok Maroon uko akanga ava kugara oga mushure mekusiyana nemurume wake Gift Tembo. Mutumbi wemudzimai uyu wakatakurwa kunochemerwa kumba kwavamwene vake kupurazi reBalmoral kuNyagori uko unonzi wakazonzwika uchiimba nekushevedza mazita evana. Sahwira wemufi akatsinhira chitwo ichi akati, kutanga kuma9 dzeusiku ini ndaive padivi rebhokisi raiva nechitunha apo ndakatanga kunzwa kuimba kwemufi uyu, izwi rake richidavirira nziyo dzaiimbwa nevapenyu. Uye anoti chitunha ichi chakashevedza mazita evana vachitya vachiti ivo vari kunzwa izwi ramai vavo richivashevedza. Zvisinei, Sahwira anotiwo iye akakwanisa kunge achirayira achipopota kusvikira chitunha ichi chamira kushevedza mazita evana. Mushakabvu Sarudzai anonzi iye akatosiya pamba paaigara nemurume wake kudzamara pava padongo mushure mekunge arambana nemurume. Zvinonzi kufa kwakaita mushakabvu uyu Sarudzai akanga ava kudanana nemurume weimwe shamwari yake yaakanga ava kutamba nayo kupurazi raakanga ava kugara. So pane fungidziro yekuti angave akafa nekuda kwekuti aidanana nemurume wemunhu. Sezvo pamba paSarudzai pakanga pava padongo, zvinonzi izvo akatakurwa akanochemerwa iye pamba pavamwene vake vanova amai vemurume waakaita naye vana, apo hama dzaSarudzai dzairamba kumuviga nekuti vaida pfuma nekuti mukwasha wavo akange asina kana kuroora. Sarudzai kusvikira paakazovigwa anonzi iye aingoramba achidavirira nziyo dzechechi dzaiimbwa idzo nevapenyu vaimuchema, asi mazita evana akanga asisamashevedzi. So panonzi pakazoitawo gogo vepedyo vakazoita chivanhu chavo kusvikira Sarudzai avigwe, asi akazenge asisadairire nziyo idzi. Vamwe vanoti zvoni anogona akadamburirwa upenyu hwake panzira. So muri yeZimbabwe tiudzewo mafungiro enyu kuti chingava chii chingange chichiitika kuti munhu anosvika iye pakudairira nziyo dziri kuimbwa nevapenyu vari kumuchema ari mukofini.